Okay, so ngindibvetodaidza Pastor Vinyu kubuda mudariro kakambo kanobva kuna Farai Ngwenje kanonzi hatirwi nenyama ndo kakari mudariro kakaka kakarogwa zvemhando yepamusoro. Regai ndidane zvangu Pastor Vinyu andinzwe zvangu kuti vanoti kudi Pastor Vinyu naye. Pachipamwe makadi vhangeri vafundisi vatungamiri tokwasai mumbiri yashe muzita rashe redu Jesu Kristo. Zviri kunzwa hangu chokwadi muri kutsanangura maringe sekuziva kune kwaanoita, asi ndinofara kuti mavhesi ari kukandwa kuti munhu azvionere achizvinzwisisa. Inini ndoda kutsigirawo hangu nyaya yekuti chegumi chokwadi hachichisipo. Sei ndichidaro? Nekuti kare Jesu asati auya kwanga kune rudzi rwaidiwa naMwari rwainzi Israeri. Ndo raidiwa naMwari, ndo rainamata iroro. Saka rudzi irwororo parakamboitwa uranda richienda kuBhabhironi, I think for 40 years, ukaverenga nhoroondo yacho, for 40 years vakanga vachibatwa unhapwa vari kuBhabhironi. Saka vakanga vasisabvise zvegumi kuna Mwari, nokuti vakanga vasingaite zvose zvaidiwa, because pakubvisa chegumi paidiwa mupristi, paidiwa chisaka. Pavanga vari paunhapwa vakanga vasingakwanisi kuita izvozvo nokuti vakanga vari varanda kune imwe nyika. Saka pavakasunungurwa kubva kuBhabhironi kwavakanga vakasungwa, Mwari akatuma Marakai kuvana veIsraeri. Ukaverenga kuna Marakai 1 pakanyonzi chirevo kuna Marakai chakatumwa kuIsraeri. Marakai ndiye akatotumwa nemeseji kubva kuna Mwari kuenda kuIsraeri kuti imimi makanga musana mate Mwari, makanga musabvise zvegumi, saka chibvisai zvegumi. Zvikatanga kubviswa, asi kubviswa kwazvaitwa zvegumi izvi zvaibviswa zvichipiwa vaRevhi, vana vaAroni, kana kuti ana Aroni ndo vaipiwa zvegumi, vaRevhi ndo vaipiwa zvegumi. Saka isusu maGentiles kana kuti vaHedheni panguva yaibvisa vaIsraeri isu tanga tisina access yekunamata Mwari, nokuti chaitikoneresa kuti tirege kunamata Mwari inyaya yemurawo. Murawo wakanga wakapiwa vaIsraeri. Isusu vaHedheni tainzi muri vekudzingiswa, hamunamate, ibvai pano, nenyaya yemurayiro wakanga wakanyorerwa vaIsraeri naMozisi. Saka murayiro iwo wakanga usingaite kuti vaHedheni tipinde munyaya dzekunamata Mwari. Saka isusu patakazotangira kunamata Mwari, patakadanwa muushe hwaMwari, takadanwa Jesu Kristu aroverwa pamuchinjikwa, ndo patakadanwa muushe hwokudenga. Saka isusu kana maGentiles, isusu vaHedheni, kana taakutaura nyaya dzekunamata Mwari, ngatitangirei pana mabasa 2. Pakafa Jesu Kristu ndo panotanga chechi yedu isusu maGentiles, maHedheni. Tikangotaura nyaya yekuti ngatibvisei 10%, tadzokera kumurayiro. Pakabviswa vana vaIsraeri naJesu Kristu, takutodzokera ikoko kwakatobviswa vaIsraeri, isusu tisi takutodzosera vanhu ikoko, nokuti vana vaIsraeri vakabviswa naJesu Kristu kumurayiro, nokuti murayiro haugoni kuitisa kuti munhu ave mutsvene pamberi paMwari. Chinoita kuti munhu ave mutsvene pamberi paMwari kutenda kuna Kristu Jesu. Saka kana takutaura nyaya yechegumi, takudzosera vanhu kwavakabviswa naJesu, kana kuti vanhu vatiri kutendeusa tichivaparidzira shoko, takuvaisa kuti kumurayiro kwanga kwakasungirirwa vanhu. Saka hama dzangu, ndinokumbirisawo nemweya waMwari kuti kana tichitaura nyaya dzekutendeuka kwedu kana dzaMwari, ngatizivei panotangira chechi yedu isusu maGentiles. Chechi yedu isusu maGentiles inotangira pana mabasa 2.
wadzidzi wajesu vachitumwa vachinzi endai naizvozvo munoparidza kumirira imweya mutsvene. Mweya mutsvene paakauya vachitanga kuparidza naPetrosi nanaPauro vachizosangana najesu vachienda kuDhamasiko. Pauro achizonzi venda kuita munyaya wangu, enda unoparidza evhangeri. Ndo panotangira chechi yedu. Ngatisatangire chechi kuOld Testament. kuOld Testament vanhu vakabviswa kumurayiro, nokuti murayiro wakatadza kuti vanhu vanzi naMwari vatsvene. Saka kana takutora nyaya yechegumi takuwadzosera futi uko chegumi chakatadzirwa nemadzibaba edu ana Abrahamu, vakatochitadza kuburikidza nemurayiro iwowo. Saka kana titaura nyaya dzezvegumi, ngatitaurei tichiziva kuti chegumi waiwa murayiro. Ende kuNew Testament hakuna kubvira. New Testament ndo cheche maGentiles, ndo cheche yedu yomahedheni yakaparidzirwa nanaPauro, yakaparidzirwa nanaPetrosi, yakaparidzirwa nanaJohani. Ndo pakatangira chechi yedu, ndo patakatangira kuziva Mwari ipapo. Nokuti kumashure kweso Jesu Kristu asati aroverwa, isusu takanga tisingatisiko, tanga takaraswa kare. Shoko raMwari ritotanzi mamuri muolive yobundo wemusango. Saka takazotorwa musango tikaiswa pamwe chete nevaIsraeri kuti tinamate Mwari. Murau wabviswa, nokuti chaitikonesa kuti tinamate kare inyaya yekuti panga pakaiswa murau. Saka murau zvawakabviswa naJesu Kristu pamuchinjikwa, isusu navaIsraeri taa chinhu chimwe chete, taa hwai dzaakufudzirwa mudanga rimwe chete. Saka nachitaura nyaya yechechi kaundi yechegumi, ngatizivei hama dzangu kuti isusu takatangira kuziva Mwari papi. Ngatisadzosere vanhu kuIsraeri kwavakanga vari, kwavakabviswa naJesu Kristu. Jesu Kristu akati kuzobvisa vanhu ikoko kumurayiro kuti atiratidze nyasha. Saka isusu zvatava kunyasha, tisaparidzire vanhu nyaya dzekumurayiro, nokuti murayiro hauite kuti munhu ave mutsvene pamberi paMwari, asi chinoita kuti munhu ave mutsvene kutenda kuri muna Kristu Jesu. Kana paine mavhesi mufundisi chiravo here, kana paine mavhesi anotaura kuti wafundisi ndo waakupiwa zvegumi, tipei vhesi iroro. Nokuti kuOld Testament kwainzi Revhi ndiye aipiwa zvegumi. Kana makaverenga Hebrews 7 pavhesi 12 inoti waipiwa zvegumi waiva vaRevhi, wainifoswa nemurau waMozisi kuti wape zvegumi kuhama dzavo, watore zvegumi kuhama dzavo. Saka toda vhesi inotaura kuti pari zvino zvegumi zvaakutorwa nevafundisi. Vhesi iyo tirikuda, hatisikuda zvekutaura chibhuku, tikuda vhesi ine reference, nokuti Mwari akatiita zvakanaka atipa bhuku. Saka toda bhuku rine reference tofamba tichienda mberi. Asi tinofanira kuziva patakatangira kuziva Mwari. Takatangira kuziva Mwari pakafa Jesu, ndo patakadanwa isusu vaidheni, takabviswa kusango tikaunzwa muimba yaMwari. Saka chechi yedu inotangira pana mabasa. Ngatiteerei zvaiita ana Pauro. Ana Pauro vanokutora chegumi, ana Petrosi nyange vaiparidza vachimutsa vanhu vakafa havana kutora chegumi. Kana Pauro chaaitoti bvisai zvinobva pamwoyo wenyu, nokuti Mwari anoda munhu anobvisa nomufaro, anopa nomufaro. Saka zvakasiyana. Kana takutaura zveOld Testament tadzokera kumurau. Murau ndo waikonzesa kuti isusu tirege kupinda muushe hwekudenga. Saka kana takuti vanhu itai zvegumi, takuwadzosera futi kwakaita kuti Jesu auye afire vanhu, takuwadzosera futi ikoko. Tinotenda nekutaura, ndataurisa asi ndichazodzoka zvakare. Tinotenda. Ndinokutendai munhu waMwari nekutsanangura zvakanaka. Matsanangura chokwadi kuti kana takuenda kune chegumi makutidzosa futi kumashure kuya kune vaimbodya chegumi, isusu tichinzi mahedheni ndo vava vachitaurwa ipapo. Nhasi hakusisina nekuti tagurupu rimwe chete raJesu Kristu, kusanganisira ivo vaimbodya chegumi ivavo nesu tatisikadyi chegumi. Tavanhu vamwe chete, tabarwa kutsva, taakufamba naJesu Kristu. Saka Jesu wacho anotiiko? Matsanangura, because hanzi kana takudzoka kune chegumika zvinoreva kuti Jesu wakafira pasina, Jesu wakafira mahara, ndo zvazvinoreva naye. Kambo kari pasi kwezera kanobva kuna Farai Moyo kanonzi Fukidza Chokwadi, akanowanika zvakare paYouTube.
vanhu ivava sei vachifukidza chokwadika kuti chive chemaye chaya zvavanoda vanhu ivava sei vachifukidza chokwadika kuti chive chemaye aita chakanaka avasaite kutaura sei vachifukidza chokwadika kuti chive chemayeko ukaona vaungana vachitaura nekuseka siva panofukidza chokwadika kuona vaungana vachitaura nekuseka siva panofukidza chokwadika vanhu rudziko iva vanofara panochema sei vachifukidza chokwadika munhu wava vanhu iva. Tinokutendai Mr. Mugaro. Tinoona kuti apa mavhura tingati mavhura humwe gwaro rwakakura chairwo rwatinyepadze kudai. Saka ngaichiryiwa tione madhodha. Nyaya yabudiswa panze apa kuti jenenge ngatichiirya manje tichiona kuti yakamira sei. Tofunga vanyasa kupatsanura sezvo zviri kuti kana mukati chipo zvipo zvakanaka muchechi asi kwanzi zvipo zvinotobudiswa nemunhu wese zvisinei kuti kwazi uyu ndiye mukuru wechechi kana kuti ndiye nhingi naiyewo unotobudisawo chipo uye chipo chinobudiswa ngemwoyo wako ngokuda nekuwana kwaunoita uchizvibudisa kusiri kumanikidzwa kutoriita vhangeri chairo ngatibudisa zvipo tizopa chichichi kana ndatoona kuti pane mukuru wedu uripo ndada kutobudisa chipo ndotopa uye chipo chinozi chine zvezvinozvi chinobatsirei pamwe chingabatsira cheche nherera rwatevha mukati mwesangano. Saka tikatara zvipo zvatiri kubudisa mazuva ano zviri kurakashiwa nevanhu mhuri dzake ukatoona hameno ngaangi unotorera vanhu vanotoenda kuzvikoro kupichi everything zvese vamweni vana vaenda vatoendi kuchikoro handiri munoona pane nyaya. Saka toona kuti tine kamwe tunobata tingati kapisere kana kuti kapedzi bichana kekubhaibheri but zvimwe zvava zvatinoita ngezvedu isusu vanhu toita songe tisinokomborera vanhu izvo hakusikopi because the moment andinobvisa chipo nemwoyo wangu unoda ndinotochibudisa nechiziva chinhu icho chinondikomborera. Hazvirevi kuti kana ndabudisa ndikazopuwa makomborero zvoita songe iwo chipo chandakabudisa nechipa mukuru wecheche kana kuti wechi ndiye waita kuti ndikomborerwa haasiri. Saka ndinofunga mavhura vanhu chipindai tichibatana nenyaya iri mukati mudariro. Vanhu vanofukidza chokwadika zvashaya zvavanoda vanhu venyu Mwari sei vachifukidza chokwadika makereke ariko kunofukidzwa chokwadi sei vachifukidza chokwadika macheche awandisa kunofukidzwa chokwadi sei vachifukidza chokwadika This is Mai Mushanduri, gospel artist now based in Marondera, Mashonaland East Province. Ndiri kuti munhu wese pamamboka the Dream Radio
wadirei kuswera pacommunity radio enda painternational radio kwese kwauri as long as kune masaisai watopinda pamambokadzi dream radio. Handiteereri ndoga mambokadzi dream radio, ndinoteerera nevamwe. Taurai tinzwe. Melus Radio inonakidza. Ko Victor Mambokadzi Dream Radio kumberi. unoti chizwe kare Victor. Mambokadzi Dream Radio 24/7 zvazvinhu. Ko baba vacho taurai tinzwe. Mambokadzi Dream Radio, where dreamers connect. Ndinowirirana nemi zvisingamboiti ipapo vamangenge zvakanyanyisisa kwete zvekumbotamba zve because chipo boza chinonzi chipo mucheche achimbonzi chinofanira kubviswa nevamwe vanhu mufundisi asingabvisi. Hazvizvo zvazvinomboreva izvozvo. Nemufundisi yakara achinge achinda kubasa naiye unofanira kuuya nechipo chake chemucheche achitobvisa. Chipo chiya kana chauya chinobatsirawo vaya vanoshaya because mumacheche makazara vanhu vanoshaya ende ndo zvachaishandiswa. Kana unaona exini ngekiri muna Apostle Paul aitoti ngazviunganidzwei, zvaunganidzwa then naiyewo aitobvisa Apostle Paul. Zvadaro zvipo zvezvo zvaitotorwa zvinopuwa nherera neshirikadzi kana even kushandisa mucheche zvakanaka. Asi kada kuona zvakitowa macheche kuzvinhu zvazvisizvo manje sokutaura kwamuti uwo unongoitwa usina mwana anoenda kuchikoro, iye anenge ane vana vake vanopinda kuAmerica, iye ane vana vake vanopinda boarding schools, iye ane vana vake vokuti vanotori nemota munemwe yake, iye ane mota dzisingaverengeki. Isusu tiri kumupa, tiri kushaya even kana netenisi zvaro rokuti tipe vana nei. Ende ndinoda kuti ndinotaura ipapo kuti otherwise patinorashika ipapo kuti otherwise tinotorashika zvakanyanya mazhinji vacho nokuti iwe unotora mari iwe unobvisa chipo mucheche. Mufundisi wokudza kuti anzi ndokuti ukomborewo. Handiti mai vako chaivo mai vako iwe vari kumusha uko vari kufamba netsoka, havanangana netenisi, vari kutsemuka manga nekurwa nechando chatiriko zvinezvo. Haukwanisi kuvatengera 1 kg yeshuga wobva wati iwe ndabvisa chipo kucheche, ndapa pastor, ndapa mufundisi kucheche kuti ndikomborewo. Chimbondiudzai kuti chii chiri kuitika ipapa kudza baba mai vana vako ndokuti mazuva mukada kuona kuti otherwise anzi the first command and inechiito kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Mukada unozotesa ipapa techitorasika mufundisi iyeyo ari kutora mari yangu ubva atenga benzi, utenga zvaanotenga, utenga dzimba, oita sei. Mai vangu indabvisa chipo wobva wanzi hanzi iwe unokomborerwa nani? Ngatinde kubhaibheri iro pacharo tione kuti otherwise munhu aikomborera vana ndiani kuti zvinhu zvako zvinake iwewe. Ndiani anoita kuti zvinhu zvako zvokuti zvinake? Hanzi Mwari wokutanga ndiye baba vako nemai vako, because ndo vaunoziva. Ndosaka iye akataura iye pachake kuti otherwise ungazoda inini sei wausingazivi uchitadza kuda even kana kuti bradha yako kana kuti mai vako nababa vako vakakuchengeta vari pauri wotadza neko vadai ndo vanhu vokutanga vokuda first. Tikada kuti asoda mubhaibheri, tikada mubhaibheri vana vese vari mubhaibheri ngatinde kuna Abrahamu vaikomborera vana vavo vana Isaki. Toenda pana iye watoti Jacob anga ana vana vake 12 vese akavakomborera asati afa, akatozokomborera futi nevana vaEfraim vana vanhingikiri vaJoseph asati afa, Manase na Ephraim vakakomborerwa naye Jacob. Saka mwana kwamatazi makomborero atinawo isusu anobva kupi? Anobva apa. Ndochinhu chokutanga ichocho. Hauzombovizwa wakakomborerwa nokuti wabvisa chipo mucheche, mai vasina kana munyu wokurunga muriwo, mai vasina kana 1 kg yeshuga, mai vasina kana matenisi okupfeka. Mugumbo aifamba neni kuti ndinokomborerwa. Unokomborerwa nani? Pastor uyo hakukomborerwi. Unenge achizvikomborera iye otora mari odya odi oita sezvaanoita. Asi isusu then unokomborerwa udi. Ndofana kuti zoti azwa kukomborerwa kuri kutaurwa ndokupi? Hazviri kuti kana kanobvisa ini chipo mucheche nhasi then ndofana kuti ini kana ndikabvisa 1000 ndofana kuti Mwari andikomborere nokundipa zvinhu. Ndo patinorasika ipapo kuti kukomborerwa kwatinoita izvo tinokomborerwa pamweya kwete panyama. Manje vanhu vanogara kuti otherwise chidzadzi kukomborerwa pamweya panyama sorry. Hakusi kukomborerwa panyama, kukomborerwa pamweya. Kuti uchazonzi wakarurama nezvawaiita izvozvo. Kwete panyama. Vanhu vanogara kuti otherwise tinokomborerwa Mwari, ndakomborerwa panyama. Mwari hakomborerwi panyama because this world kwaari it doesn't belong to this world. Kana Jesu akatoti inini I don't belong to this world. Iyi world because inoinda inopera. Haina zvainobatsira. Tizanzonata pana Luke, I think it's Luke 7 or some 8 pana. The rich man akanzi naJesu inda kutikisa zvaunazvo kuti uye unditeverere. Munhu wakwata Jesu ada kuratidza kuti zvinhu zvepano pasi panapa hazvinei. Akanzi inda unotikisa zvese zvaunazvo.
akati hanzi zvese zvindazviteedzera mitemo yese ndakaitevedzera zvikanzi pane chinhu chiri kushuta pauri enda unotekesa sezvaunazvo upe varombo. Muri kuona zvekuika pa hanzi naunotengesa zvaunazvo upe varombo. Hanzi akanyunyuta akabva ipapo atonyunyuta atotsama kuti hazvigoni izvozvo. Saka mukada kuona kuti otherwise ndo zachitaura kuti zvepano pasi panapa hazvina zvazvinobatsira. Jesu aitipa maexample iwayo achitiratidza kuti zvepano pasi hazvina zvazvinobatsira, asi ndizvo kanchiti nini hakuna kukomborerwa kwaunoitwa nomufundisi, naiye unoda kutokomborerwa, naiye unofanira kuti koiye uchakomborerwa rini? Bodzi tiri kubvisa ka tichipa Mwari, koiye unopa Mwari rini? Iwe utora zvatabvisa sisi odya iye, koiye uchakomborerwa rini? Uchazobvisa rini kuti akomborerwe naMwari? Nokuti naiye unofanira kuti abvisemo mufundisi iyeye. Ndo pane nyaya yangu ipapo kuti idzi imbavha kubirana chako chako, hakuna munhu unokomborerwa. Iwe mubereki wakashinyunyuta achifi zvakaitika. Tatenda zvona. ndo zvatiri kuita chirongwa chikamuita pachikamu chepiri tichifamba nacho chirongwa chacho. Ndinokudai zvangu muparidzi vamukaro nokuti munonyasa kubaya chokwadi. Hanzi kukomborerwa kwatinonzi hanzi bvisai mari mucheche, bvisai zvipo mucheche, ndokuti mukomborerwe. Ipapo apo pane imwe kona inototaurwa ipapo kuti vafundisi havambotauri kuti vana vangu vandinotungamirira kana kuti vandinofamba navo mukati mwesangano rino muri kuitirawo here zvakanaka kuvabereki. Pane zvamuri kuitirawo here vabereki venyu? Muri kuvatumirawo here mari zvokuti vafadze? Nekuti ndo vanokuropafadzai handiti. Saka kana tisikaitiri izvo zvanzi nokuti ndo Mwari vedu wekutanga, hanzi ndo vanototiropafadza. Tapuwa mufanidzo wakanaka kuti kaenda kunana Esau vaitonzi ndokuropafadza, unoropafadzwa nomubereki wako kwete mufundisi, nekuti ndabvisa chegumi. Idzo inyaya dzekuda kungobirana, hakuna munhu nemasimba iwayo anopfuura mubereki wako. Apakaipa atiri kufamba nayo evhangeri nhasi handiti. Chegumi chichiriko here? Muprofita achiriko here nhasi pakereke yaJesu? Ndokusimudza kambokana bva kuna mushakabvu Nicholas Zakaria ndo kari mudariro kanonzi tsamba yenyika. Uri tsamba ipiko nhasi muparidzi? Uri tsamba yakamira sei uri pamberi pevanhu nai? Uri tsamba inoparidza kushambadza zvokuda mari here? Saka uri tsamba yakaita seni kuti isu vanoparidza shoko hanzi tiri tsamba yenyika, tinorapa nyika.
pana pamambokadzi Dream Radio ndione fenyero yakateerera iyo iri kufamba nafaraimu yechirandu pachikamu chepiri nhai. Arega zvangu ndibve ndasimudza Mr. Jeketera, Evangelist Jeketera ndo vakupinda mudariro avamboparidzawo zvakare handiti nenyaya tiri kufamba nayo iyi. Kamboka muri kuteerera karubva kuna Nicolas Zakaria Mushakabvu ando kambo kari pasi pezwi rangu ikakaka. This one yandinayo yapinda iyi ndichaenda hangu go through mamwe yese but ndoramboresponda zvinhu zvandinoda kutaura pachandakangama tigadzisawo zveshuwa mashoko ari apa mamwe anoda kuti agadziriswe maonero aitwa apa anoda kuti agadziriswe sekutaura kutaura chinhu pane mibvunzo ina ndingapi zvangu mubvunzo pandinokupa insight kana kungonongedzera kumagwaro according to tithing. Ndaona zvangu vangu vachita vakuita mix up manyaya etithing negiving ndo maonero mamwe ati kuti aita seera kuti vamixa tithing negiving zvinhu zvakatosiyana izvozvo, right? But panyaya tithing ngatingogadzirisai zvakare kuti changa chisiri chokuti chinoiswa kumuprista chete kana kumulevhi chete. Chegumi mabvisirwo achaitwa yaishanda setreasury. Mazuva ano ngati indowanzora kuti refer nyaya pazvinhu zvinenge zvichiitika mazuva ano contemporary issues. Kana tikaenda kushona culture yedu, tsika nemagariro edu, ranga chegumi chacho chakafanana nezunde ramambo. Vanhu vaiuya nezvinhu ikoko. Purpose yacho iri yokuti vaenzi vanobhenefita pazunde remambo kana kuti pachegumi chachaita setsika nemagariro dzokuisraeri kuti chinobhenefita vaenzi, varombo, shirikadzi, nherera. Saka yainge iri treasury. Mazuva ano votoshandisa nziro kuti reserve bank kana iri nyika it's a reserve bank yokuti though the resources should be put ku reserve bank such that vashandi vehurumende vese vakuhora mari dzichibva pai treasury, which is a reserve bank of Zimbabwe, reserve bank of South Africa, or whichever reserve bank that you might want to know iri kitika pasi rino pamazuva ano atinawo. Saka ndo concept yacho vakaitora ipapo, the concept, the idea yokuti kuve nereserve bank vakaitora from the zunde ramambo concept, from the tithing concept. Saka tithing yanga yakamirira specifically for treasury. So kutaurwa kwasvita ndambotiteerere maaudio especially vamukarwe kuti yaisetwa breakdown mari kureva kuti iye awana salary yake mupresita aiteta futi knock off the 10% oidzosera futi mutreasury imomo. Saka administratively hazvasinga administrative sokutaura kuti vamukarwa haazi waiadminister haazi mupresita kana kuti mulevite, because mulevite kazhinji ndiyo waipaizosarudza kuti vave mapresita. Saka zvinogona kuti netsei kudistinguisha alevite and apriest, because maprista ese aibva kurudzi rwaRevhi. Alright, so ndonyaya iri panapa kuti tithing it was a treasury, yanga iri treasury. Saka muchinzwa Malachi chapter 3 itsanangura izvozvo, mukaita go through Malachi chapter 3 munobva mawanzwa kuti itreasury. So it's a system yokuti yaiswa kutreasury, but yatutaura iyo especially pandakati pafirst mention vanga vasati vapinda mugroup. Pafirst mention panotaurwa nezvetithing ndipo pana Genesis chapter 14, then yakadevelopewa ichienda. And you shall see kuti ukazoverenga Deuteronomy chapter 14 chaitsvaga papa ndoisai papa. Deuteronomy chapter 14 inotora futi idea yetithing as your own saving. Iwewe munhu uri kuisa paside chegumi uchanzwa kuti chaitozoshanda pamunondosangana panoita misangano paya, hanzi unozodya chegumi chako ichocho iwe wakachiseva. Saka that concept yanga iri idea yokuseva, kusevera pakuti maybe ukazita nzara, maybe ukaita ma-emergency, so we can say treasury.
kana kuti homwe yekereke kana kuti homwe yenyika kana kuti homwe yedunhu treasury. So ndo purpose yange iri yechegumi kuti zvikwanise kuita zvakanaka. Taswa muchinzwana Peter pavakazota dambudziko riya rokuti vamwe dzimwe dzimba kana kuti rumwe rudzi vanga vakuchema kuti vedu vese hatichabenefiti pazvipo izvi zvakubviswa Exodus chapter 6 and 7 panozosarudzwa vana Stephen apo. Vana Peter vakati isa hatingamiriri mutoona nyaya iri kutsigirwa navamukaro iri kutsigirwa navamukaro. Isusu vevhangeri hatingamiriri nyaya yekuzota administration yemagivings maybe kuda netithing kana yanga ichiriko, but nokuda kwokuti isusu takumira neshoko zvingatinedza ngatisarudzei vamwe varume vakazadzwa namweya mutsvene. Ndo panozobuda Stephen apa achisarudzwa as one of those people vanga vakushanda kuadministration yetreasury yezvinhu zvinenge zvichibviswa. Even Jesu system yake yanga ine treasury. That's why muchiona kuti pana Judas Iscariot waitobata mari. So it's a system of treasury inenge homwe yekereke, homwe yechurch ndio inenge ichinzi treasury. Saka zvinhu zvese giving or tithing, Malaka ino distinguisha between giving and tithing, zvese zvinoenda mutreasury. Then monthly budget yoitwa ndo system yaivapo. Monthly budget yoitwa nevaimbi vana vamoya ava nana vajeketera vaitowanavo mari kubva mutreasury iyoyo yechechi, homwe yechechi iyoyo, vaisevha vachiimba, vaisevha vachitsvaira. Saka it was a treasury, it was a homwe yaibetsera administration dzese nebudgeting dzese dzaiitwa dzaibva muhomwe. Saka togadzirisa kuti kana vanhu vozoti chiri kuenda kumufundisi, chiri kuenda kumuprista, kunenge kwakudawo kuti waunhire kana kuti kwakuda kana kuti kusanzwisisa. It's either waunhire kana kuti kusanzwisisa basa rechegumi. Ndo panoti vanhu vambonzwisisa ipapo. In short tongoti yanga iri treasury, yanga iri homwe. Mazuva tongoshandisa Reserve Bank of Zimbabwe, Reserve Bank of South Africa, kana kuti zunde ramambo kana takuenda kumadzisha mazuva anaya. Zunde ramambo richiadministrwa zviri proper and zvine integrity mukati kuitira kuti zvirambe zviri sustainable. Ndo matsanangurira namanzwisira ndoita ndichazoita go through zvimwe ndichipindurawo semaonere atiri kuita mubhaibheri. Mweya mutsvene ndinokutendai nekutsanangura kwamaita Mr. Jeketera, matsanangura chaizvo. Saka tinofanira kuti tipatsanure zvinhu izvozvo izvo. Pane chegumi nezvipo tagara tichiti zvipo zviriko musangano, nekutoti kuti tisangano rifambika panofanira kutovawo nehomwe yesangano noti chegumi. Saka zvipo zvinofanira kuti zvive zvichibviswa, asi mabvisiro atiri kuita zvipo zvacho tine mavhesi atinozovhura asingalingani nenyaya iyoyi. Kambo karogawo kune chiedza chevachene ndo kambo kandasimudza pari pasi kupeziko rangu pari zvino. Kana muri kungofamba neso pachikamu chepiri, Afaraimu wechiranhu ndiye mutyairi wevhangeri. Zao
ndokufamba kwatikuita nacho chirongwa chacho atakutoenda kwamvura kucheka makumbo. Chirongwa chetatu ndo patakunanavira kuenda anditika hanzi baba muri kupi, dai baba vangu budikira because zviri kuitika zvacho izvi baba. Zvimwe zvacho ameno kana muri kuzoonawo here baba, vanhu vari kuita mari kubudikidza ngezita renyu baba. Saka dai baba mwabudikira zvenyu, muratidze masimba enyu, muratidze uvepo hwenyu imimi Jesu. Ndokusimudza kwandikuita Minister Adamston Jeketera ndo kambo kandapinza mudariro pari zvino anova imwe muparidzi watiri kufamba naye. Masongo ake anowanika zvakare paYouTube ipapa patinogona kumaona zvakare, ndo paona masongo ake akawandisa ipapo. Kambondo kanazo Jesu itemberi ya mweya. Jesu vanotodawo zvakanaka, mweya wako ndo temberi ya Jesu naye. Jesu itemberi. Jesu itemberi. Yo mweya, yo mweya. Yo mweya, yo mweya. changa chisiri 1
kuti cheweekly kana cheyearly. Zvimwe zvaitwa after 7 years, after 9 years, zvanga zvitova nemacategories ezvegumi, kwete kuti chesalary chete yanhasi. Saka maimaona kana chezvipfuwo chaizonzi pazvinoita 10 yechi10 yacho ndo chegumi. Angava makwai ako, dzingava mombe, dzingava mbudzi, cheyechi10 ndo yainzi chegumi. Saka you can see kuti dzimwe nguva dzaizita 10 after some time. Then kana kuri kuti marimazve zvakare makohwa masaga acho kuti waita mangani rechi10 ndo rainzi chegumi. Saka chachina categories chisiri 1 chazvakatowanda zve7 years nemasabata atakambotaura kwaingonzi after 7 years or after a week zvaingodependa nekuti izvo mabvisa chakadini. Saka purpose yacho ndangoti ndinyatsotsanangura zvakare ndichitsimira kuti purpose yacho yanga iri yekuti yaiva treasury, kana kuti munogona kushandisa nzira kuti storehouse ndo rimwe rinoshanda rakashandiswa kuna Malakai kuti yanga iri storehouse, zvinhu zvinotogadzwa imomo madura iroro richizara zvichibva kuvanhu vese richizara. Asi nyaya yayo iyi hombe yatiri kubvumirana tese ndeyekuti chainge ichiri mandatory, chainge chichitova somutemo. But now kana ndikungoti hangu kana uchinzwa kuda kuchibvisa kana zviri practical zviri sustainable kwauri, chegumi chinobviswa pamari yaunayo achibviswa pane mari yausina. Saka pane zvaunazvo izvozvo kana wanzwa kana wachigona unobvisa hako asina mwoyo wose, kwete kuti uchiita sokuti waakumanikidzirwazve zvakare kuti unotofanira. Saka uchizoona kuti vamwe vaizobvisa more than 10% up nokuda kwokuti vanenge vachifara havo. Saka hachifanira kunge zvive zviri very mandatory kana zviri obligatory. Ndo nyaya ndinoda kungotsanangura, ngazvipe pamwoyo wemunhu kana wabvisa chegumi kana wachigona. Nyaya inongonetsa hayo ndeyekuti mazuva ano chinotinetsei pakuti maincomes avanhu, atombotora for example muno muZimbabwe, maincomes avanhu kuti umanyatso kuti kana iri salary kuti akwanise kuzobvisa 10% anogona kutozoremerwa nenyaya yekuti expenditure yake kana achiendesa vana kuchikoro vachikunoda 2500 achiora 600 achitambira 600. Ipapo ndosaka mudzidzisi Jacob achitsanangura Genesis chapter 28 achiti Mwari wokumusoro kudenga kana mandiropafadza mukandondipa pfuma, asi kutaura kuti anazvo mukandondipa ipapo ndichazobvisa chegumi. Which means sei vanhu vanozosvina zvavo vamwe pakuti munhu anozopesa akumanikidzira kubvisa chaanoti chegumi. Dzimwe anogona kuwana iri $10 obva toti ndatobvisa chegumi changu $10 asi dzimwe ngowana 1000. So nokuda kwokuti munhu inge munoamakisa sokusvina vanhu nekumanikidza mutemo, ndo paunozongoshatirawo zvavo kuti une maloophholes kuti kana mukaisa somutemo munogona kutoisa vanhu kugehena nokuti vari kuita zvinhu 1 vasinganzwi kuda, number 2 vanogona kuita vachitonyepa. So nokuda kuti mutemo ndosaka uchiita sokuti wakaoma, in fact wakaoma, wakabvisirwa izvozvo kuti wakaoma, unosvina munhu pesa aita zvinhu zvaasingadi nokuda kuti anongotevedzera mutemo kana kuti akutowana maloophholes omutemo. So kana zvichibviswa ngazvibviswe mumufaro, cheerful giver, munhu anobvisa according to the will of God, achinzwa kufara, achinzwa kuda, kwete kuita zvokumanikidzirwa. Masira sei mufundisi, ndatenda hangu nekutaura kwenyu, tinotsigirana nekutaura kwenyu zvikuru. Pandinongoona patiri kungopokwana achiti ndepe ipapa panyaya yechegumi, asi ndinoona musiyano pamusoro pamatauriro azvakaitwa kuOld Testament. KuOld Testament chegumi chakatemwa pamwe chakaenforcwa kuti it's a must, chinofanira kubviswa. KuNew Testament mukanzwa Pauro achitaura kuti munhu ngaape sekuwana kwaanenge aita, zvisingabvi pakumanikidzwa asi zvichibva pamwoyo wake, nokuti Mwari anoda munhu anopa nemufaro. Ndo pane musiyano ipapo. KuOld Testament chegumi chakatemwa, it's a must, murawo wanga wakatopiwa vaRevhi kuti munofanira kutora zvegumi kuhama dzenyu
Hebrews 7 verse 12 pakainfoswa vaRevhi kuti vatore zvegumi kuvaIsraeri. Asi kuNew Testament Pauro aiti munofanira kuunganidza zvipo, musazozviunganidza ndauya. Haana kutaura nyaya yechegumi. Pana 2 Korinthe 9 verse 5 inotaura kuti munofanira munhu anenge abvise nekuwana kwaanenge achiita, nekuti Mwari anoda munhu anopa nemufaro, hapana kutemwa. Ndo musiyano wazvakaitwa. Old Testament kwakatemwa, hapana kuchema-chema. Iyo semasi unofanira kuibvisa. Asi kuNew Testament pakunzi Mwari anoda munhu anopa nemufaro. Asi kupa kwenyu ngakurege kuva kumanikidzwa, asi ngakuve kwemufaro, kupa paunenge wagona napo, paunenge wanzwa mweya mutsvene. Nokuti kuOld Testament vana veIsraeri vakanga vasina mweya mutsvene. Isusu kunoku kuNew Testament takafirwa naJesu, taakurarama namweya mutsvene. Mweya mutsvene akandiudza inini kuti pamari yavawana nhasi papindauko ravaita, kana akati bvisa $50 utenge machairs muchechi, ndaakuita according nezvataura mweya mutsvene, nokuti mweya mutsvene ndinogara naye, ndiye Mwari. Saka zvasiyana nekuOld Testament. Nokuti kuOld Testament wakanga singatungamirirwa namweya mutsvene, waitungamirirwa nemurawo iwowo wakazoita kuti Jesu Kristu auye kuzovafira vaIsraeri nesuwo vaHedheni kuti tizopiwanawo ushe hwekudenga. Imhaka yemurawo, nokuti murawo wakaremera vanhu kubva kuIjipita kusvika kuKenani. Vamwe vacho vazhinji vacho vabereki vakatadza kusvika kuKenani nenyaya yemurawo, vakatadza kuteera murawo. Ndosaka makazoona vanhu vese vakuru kuIsraeri kwakazosviba naKarebhu naJoshua nevamwe vanawo. Asi vakabva Ijipita vakaperera murenje nenyaya yekuteera murayiro. Saka murayiro unoinforsa, unomanikidza. Asi kuNew Testament hatichamanikidza, nokuti takafirwa, taamunyasha, taakubvisa zvinobva pamwoyo yedu, nokuti taakutungamirirwa namweya mutsvene. Mwari taakugara naye mazuva ose, pakati peusiku, mangwanani, masikati, every time tina Holy Spirit aakutitungamirira. Saka ndo musiyano wazvakaita, kutemwa nekusatemwa. Saka kusunungurwa, takasunungurwa zvechokwadi pamuchinjikwa. Kufa kwakaita Jesu Kristu akasunungura zvese. kuOld Testament takatemerwa, wakatemerwa. Asi kuNew Testament takunzi bvisa zvichibva pamwoyo wako, zvisiri zvokutemwa. Notenda mufundisi, notenda hangu nekutaura kwenyu. Baba. The bright morning star. He is the bright morning star. He is the bright morning star. Ndo vanga vari kutaura Pastor M Vinyo, ndo vavari kutaura ipapa vachiti hanzi panofanira kuti papatsanurwe ipapa kuti kare vanhu tairarama nekuda kwemitemo. Mutemo waitotimanikidza. Panonzi mitemo zvinoreva kuti unotomanikidzwa kuda kana kusada. But now tava naJesu, tave kunzi ita nekuda kwako. Kana ndikave ndanyatsoona kuti pabasa pangu pangu ndapuwa bonasi, ndapuwa bonasi iro ndafara, ndobva ndati Mwari vandiropafadza chokwadi, ndapuwa mari yakawanda kudai. Ko chii chiri kushota mucheche medu? Ndobva ndasvika ndotenga machesi kutaura kwavaita, kana kuti mufundisi wedu pane zvinhu zvavari kushota pavari, ndavatengera sutu pasina kudhimandiwa. Ndobva ndaenda naye pana mufundisi, ndakutengeraiwo sutu iyi, komborerwai henyu, pfekaiwo. Handiti pane vana vari kushayiwa chikoro mucheche medu, vane vabereki vasikanyatsi kuwana, ini ndawana. Ndobva ndati ndauyawo nezvangu zvandaona chipo changu ichi, ndoda kuti vana vaende kuchikoro, wo vavabvisira. Ndo zvinhu zviri kudiwa naJesu, noti chegumi chiri kudaidzirwa panguva yatari. Chegumi chinotaura mitemo. Mitemo ndiyo yakanzi yakabviswa naJesu. Akandokamboka Pastor M Vinyo vakarova zvavo, kanooneka zvakare paYouTube ikaka, kanonzi Morning Bright Star neaika, andokamboka ikaka. Acha dzake adzingaperi.
Whoever believe in him will never walk in darkness. Whoever believe in him will never walk in darkness. In his name, takaponeswa, takaponeswa. In his name, takawanirwe nyasha. Wadikani Jesu chiedza, usafamba murima wadikani. Wadikani Jesu chiedza, chiedza chenyika ino. Ndiye nzira yazokwadi, endeuka umugashire. Ndiye nzira yazokwadi, endeuka umugashire. He is the bright morning star. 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 Nyasha dzake hadzingaperi. Nyasha dzake hadzingaperi. Nyasha dzake hadzingaperi. Nyasha dzake hadzingaperi.